Panguva ino itoona kuti Bomushogeza uya achichenurwa, toona vakomana vekozwa aiwa intelligence unit yavo inozikanwa kuti aiwa iropinekura nhau dzese nedzisingazikanwi nevanhu nedziri kuzama kukabva up issues of corruption. Vaya vachiti imimi why is it you are blaming Bomushogeza even kufaiwa kwakaitwa from the ruling party nemucentral committee. Aoneka panapa achiti aiwa his point of view ndeyekuti the parliament should sit down you analyze issues ari kuitwa naBomushogeza. Ndisanamira mashoko mudanyorwa panapa the hand yekozwa not subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa mudanyora chiti in quotes, I disagree with those who believe in silencing Comrade Geza. It's not a solution. Rather, I advise that government takes an introspection of what he said. To me, he's not an enemy of the state, but the voice behind the people. Some of his arguments need to be addressed. Munyaradzi shoko kozwa ndomasvika rubuda panapa nekozwa vachiti aiwa zviri kutogwa naBomushogeza kunyange tikamboti inhema kana kuti chokwadi as an argument. Panapa the government it must sit down yotanga from square one yotanga kuinvestigata kuti zviri kutogwa naBomushogeza is it true or false, and then they will prove voona kuti aiwa zvakamira sei. Mashoko ari kunyogwa panapa namunyaradzi shoko panapa tiri kuona kuti aiwa the kozwa intel panapa children of Zimbabwe war veterans they are saying Bomushogeza must not be accused, hafani kupiwa mhosva panguva ino. Panapa kutaura kwaari kuita vanhu kwavasangomuona kuti aiwa since ari kupoza these guys vari kuonekwa sezvigananda, vanhu vari the parliament vari kuonekwa kunzi ndo vanongobatwa nemhosva, and if his issues are to be addressed and put on table that the ones who are going to be fired just because they will be fined aiwa vari against kana kuti vachiviolata mutemo. Mudisa mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko anobuda chitogwa panapa nekozwa pamusoro paBomushogeza. Pinda comment section medu dzimafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.